Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu pandakauyawo kuno South Africa. This was after ndabva mukurambanawo nemurume wangu. Saka munin'ina wangu iyewo akabva achizosanganawo nemhene yake paFacebook. Vakabva vachizotanga kutaura, akatondirakidza akanditi sisi ndiye munhu uyo ari kundipfimba. Saka ndafunga kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa. Ndakatombotya ndikati ko ukaenda kuSouth Africa ikoko ukanourayiwa, but ainge achingoti sisi ndisiyei ndinge ndichienda. Munhu uyu anoratidza kuti munhu atoripo. So ndakatomubatsira nemari ndokubva achizouya kunoku kuSouth Africa. Akangogara kuda about 2.5 months akabva anditi sisi kunoku kwacho kwandiri kugara it is a full house, and ndinozviziva kuti ikoko zvinhu hazvina kumira zvakanaka because tainge takangoungana zvino pamba pevabereki. Apa tiine vana tainge tonzwa zvino sekunge tiri vanhu vari kuremedza vabereki. Akabva anditi sisi zviri nani kuti munge muchiuya kunoku sezvo ndavawo neimba yangu muSouth Africa, a full house. Tinokwanisa kuona kuti tingazvifambisa sei, tinenge tichingoonesana upenyu huchitoenderera kumberi. Munokwanisa kuzotowana basa kunoku. Ndakabva ndachizotsvaka mari mushure mekunge ndarwadziswa kwenguva refu, ndikabva ndachizoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichiuyawo kuno kuSouth Africa. Saka ndakazouya kuno kuSouth Africa ndokubva ndachizotanga kugara pamba pemunin'ina wangu. Tainge tigere takati inini, munin'ina nemurume wake. Zvese zvainge zviripo, painge pasitomborina kana problem zvachose mukuraramisana kwedu kwatainge tichiita. Fast forward, munin'ina akabatira pamoviri, nhumbu yaiya ndokubva yabva. Iniwo nhumbu payakabva handina kutozviziva kuti rainge risitombori kana dambudziko rake, asi murume wake ainge akaromba. Pandainge ndichiri kuZimbabwe ndainge ndimboriwo munhu aiitawo zvekunamata. Kunyange pandakauya kuno ndakatouyawo nditori nebhaibheri rangu paya, ndichitotiwo dzimwe nguva kana ndakagara pasi vasipo vese ndobva ndatongozvivharira ndobva ndatanga kunamata. Asi ndaiti kana ndikaita saizvozvo ndaingotanga kungopindwa nechando ndichinzwa sekunge mumba munenge muine munhu anenge arimo, uye kana kungovhara maziso zviya uchida kunamata ndaingotanga kungonzwa rimwe zifeeling kuita sekunge panenge paine munhu anenge achindifungira mweya wakashata achida kundiuraya. Mukoma ndakazogumisidzira ndava kusatonamata zvachose, uye ndaiti kana iri Sunday ndikati naiba munini, ko hamuende kuchechi here? Hatiende here kuchechi? Then vaingoramba zvavo vakanyarara kana kuti vaingoseka vati kuchechi kunoitei. Saka ndakazogumisidzirawo ndangojairirawo semunhu ainge achifarira zvekuenda kuchechi zvakambondiremera, but munin'ina wangu iye ainge akagara hake zvechechi zvainge zvisimo maari. Nekufamba kwenguva ndipo pandakazotanga kungofilawo kunzwa godo, ndichimunzwira godo munin'ina wangu because zvino ainge agara zvakanaka. Murume wake ainge aine mari, aine chibhizinesi chake chaainge ainacho muno muSouth Africa, and he was hiring maSouth African, achitoshandirwa zvekare nemurungu. Zvinhu zvokuti mazuva ekutanga pandakatanga kugara pamba pake handina kana kumbozviisa mumusoro, asi nekufamba kwenguva ndo pandakatanga kungofunga nezvazvo ndikati but munin'ina wangu mwana mudiki chaizvo kuti angatonzi ava kutogara nemurume ane mari, atoroorwa nemurume ane mari, apa isusu vanhu vakuru tisina varume vacho ndoita sei? Ndo pandakati ndava kutarisa murume wake ndainge ndava kutoona semurume wangu. Ndakatanga kuita majokes nemurume wake, ende ndaiti dzimwe nguva kana munin'ina wangu akabuda because akazotanga kuitawo zvekuenda kugym semunhu ainge aroorwa nembinga, zvino ainge ava kuraramawo kalife kanoratidza kuti munhu aroorwa nembinga. Saka akabva achizotanga kuenda kugym. Achienda kugym kuya iniwo ndaisara
dzimwe nguva murume wacho aibva achizodzoka, tobva tatanga kuita nyaya. Painge pasina kana respect yekuti ava ndimai guru, ava ndipamunini. Taikwanisa kutogarisana kana pamakumbo tichiseka zvimwe zvinhu zvekuti hazvitotendedzwi pachivanhu chedu, but vainge vasina kana kumbogara vakandisvitsa shoko. Then munengina akazondiudza kuti ainge abatira pamuviri. Ipapo ndakamuitira utsinye mukoma, because ndainge ndava kutya kuti munhu uyu akangogara azvarira murume uyu, inini chance yekuti ndinge ndichizokwanisawo kuzoroorwa naye, chance panenge pasisina. Zvandinotofanira kutoti ndinge ndichiita ndezvekuti neniwo ndinofanira kukasika kubatira pamuviri, asi ndinofanira kuti ndinge ndichikasira kubatira pamuviri, especially kana kuri kunzi iye nhumbu iyoyo inenge yabva, then ndobva ndabatirawo pamuviri. So ndakatanga kutsvaka mishonga, even paonline ndainge ndotsvaka mishonga zvino yekuti ndinge ndichimupa ange achizobva nhumbu yacho iyoyo yaainge ava nayo. Ndaenda paGoogle ndichitsvaka mishonga, mapiritsi akasiyana siyana. Apa ndainge ndisina kana access yekuti ndinge ndichiwana n'anga inondibatsira muno mujoni, because taingoswera takangovharirwa mucomplex. Murume wacho atori nedzimwe shanje dzekuti haatombofarire vanhu vanongofamba famba, kana kuine kwaunenge uchienda unongoendako direct obva watodzoka. And dzimwe nguva aizotoenda achinomutora kana kujimu kwacho ikoko, achida kuona kuti haana here vamwe varume vaanozobuda mujimu ava kutaura navo. So ipapo pandakazotenga mapiritsi, ndakabva ndachizomuisira mapiritsi mumvura. Mushure mekunge ati sisika, ndiri kunzwa rimwe zinyota, ndokumbirawo kuti mundicherere mvura mundipi. Ndakabva ndasimuka, because nhumbu yacho iyo yaita kuti angogara achinzwa usimbe at all the times. Ndikaenda zvangu kukitchen, ndakahwanda, ndakabva ndachizotora mapiritsi awo andainge ndichingogara ndiinawo mumapockets angu. Ndakatora mapiritsi aya ndokubva ndachizomakrasha ndikabva ndachizomaisa mumvura, ndikakuchukudza. Nekuda kwemapiritsi awo andainge ndaisa mumvura akawanda saizvozvo, pakabva patanga pamafuro pamusoro pemvura. Ndakambomira kwenguva refu, because ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichizomupa mvura yainge iine furo zvekare nemabubbles kudaro kuita kunge drink. Zvino ndakazoti mvura yaita calm down, ndakabva ndachizoenda ndokubva ndachizomupa. Akanwa akabva ati mvura iyi iri kushata. Saizvo taitozviona kutoti ainge akatakura nhumbu yemwana mukomana, kana kugeza ainge asingachafarire kugeza, aingogara akadaro chete, nokugeza nokuita sei. Ndakabva ndati wava nemazuva manganiko iwe usina kana kumbokwesha mazino? Akabva ati nezuro handina, nhasi futi handina. Ndikabva ndati ndokusaka mvura isisina taste unofanira kuti unge uchipota uchigeza mazino ako daily, otherwise chikafu chinoshaya taste. Akabva atosimukawo paya, ndokubva aenda akabva atotanga kutokwesha mazino. Ariko kutoilet ikoko akangoridza mhere. Pandakaendako ainge akabata mudumbu, ndikabva ndamubvunza kuti kochii. Akanditi ainge achinzwa kuti ainge achifila rimwe zipressure mudumbu make, uye zvekare ainge achinzwa achirwadziwa paguvhu, achiita sekunge painge paine chainge chichikweva guvhu rake, asi nechemukati. Akati pain yandiri kunzwa kuita sekunge munhu ari kuda kutopinda mulabor. Ndakaenda kukitchen ndikanowedzera mamwe mapiritsi, ndokubva ndadzoka zvekare ndakaisa mapiritsi aya mumvura kwava kumupa. Ndikabva ndati inwa. Akanwa zvekare mukoma. Within 1 hour ainge ava kutotanga kutobleeda. Apa achiti sisika, handei kuklinika, handisi kunzwa zvakanaka. Ndakabva ndati mira nditange ndafonera bamunini tinzwe kuti toita sei, since tainge tisina motikari yatainge takapiwa. Kunyange painge paine dzimwe motikari 2 dzainge dziri mugaraji, aingoti no, handidi kuti mudrive muri mega, munokwanisa kuzoita accident. Saka taitomumirira iye first, obva azouya, obva atitora, obva achizoenda nesu kwatinenge tichida kuenda. Apa ndaita sekunge ndiri kufonera bamunini, but ndainge ndisingatombomufonere, ndaingodhaila nhamba dzefake. Ndobva ndaita sekunge vasiri kudavira macalls angu. Then akazoti anyanyisa kubleeda, ndopa ndakaona kuti ainge atova ma1. Ndikabva ndachizovafonera manje ndikati bamunenika
kunogwa kusina kumira zvakanaka. Vakanditi what is wrong, ndokubva ndachizovaudza kuti mukadzi wavo ainge achitobva pamuviri. Ende zvose izvi ndakazvitaura pamberi pemunen'ena wangu. Kana iye akabva atanga kuchema kati sisi, so do you mean kuti inhumbu yatobva? Ndikabva ndati inhumbu iri kubva iyi, hausi kuona kuti uri kubleedha here? Hakuna munhu ane nhumbu anobleedha kana kuenda kumaperiods. Akabva apera power ndokubva angorara pasi achichema achiti futi here Mwari, futi here nhai Mwari. Asi ipapo paakanorara pafloor achibleedha kudaro, ndakaona dzvinyu iri pandakariona rakangokura zvemasekenzi mashoma zvokuti rakangokura rikabva raita mupurwa ndobva radzokera rikaita dzvinyu. So ndakangoti hamenowo kuti chii chaitika, but it was very weird to me zvakaitika panguva yacho iyoyo. Ndakariona zvekare dzvinyu riya zvino rainge rava padhuze neapo painge pakarara munen'ena wangu richiita sekunge rikuda kutaimira kunanzva ropa. Izvo chainge chitori chikwambo chabamunini chainge chava kutoda kutonanzva ropa zvekare nekudya mwana. Apa iniwo ndainge ndatobatsira bamunini kuti vange vachizadzikisa mhiko dzavo, asi nhumbu iyoyo mukutaura kwavo vanoti pavakaziva kuti ainge ari mwana mukomana vainge vachida kuenda kun'anga yavo so that vange vachimbozama kunegotiata nayo kuitira kuti vange vachizokwanisa kubvumidzwa kuti vange vachizovawo nemwana. Asi ipapo hapana chadaige ndichiziva. Akauya murume wemunen'ena wangu ndokubva tabatsirana kusimudza munen'ena. Asi pandakacheuka ndakariona zvekare dzvinyu riya ndokubva ranyangarika. Takazoti tava kumotikari takaradzika munen'ena wangu kubackseat, inini nabamunini tiri kufront. Vakambonitarisa vakanditi pane zvamamboona here mubedroom? Ndokubva ndangoti aiwa. Vakanditi pane zvamaona mani, we'll talk about it later. So takabva tachizoenda nemunen'ena wangu kwaprivate. Akazoti aenda muoffice madoctor achitaura nadoctor. Ivo bamunini vakangoita sekunge vainge vachitya uye zvekare vainge vaine stress dzekuti vange vachienda kunofesana nadoctor kuti vange vachizoudzwa kuti zvainge zvakamira sei, mwana ainge achiri bho here kana kuti kwete. So ipapo nabamunini ndo patakazosara takagara kureception area. Ndo patakazotanga kutaura. Vakanditi mainini kana muine zvamasangana nazvo ndiudzei, nekuti pane zvatinenge ndichifanira kuti ndige ndichikupai kana kuri kunzi munenge muine zvamunenge maona. So ndakabva ndachizovabudira pachena ndikabva ndati bamunini pane zvaitika zvimwe zvandisina kukwanisa kunzwisisa. Vakandibvunza zvekare kuti ndainge ndaonei. Ndikavaudza kuti ndakaona dzvinyu iroro pandakariona within maseconds rakashanduka rikabva rachizoita zimupurwa. Ndikangoti maybe mupurwa wacho pandakauona wainge wakareba almost 1 meter, but iko zvino zvawakura manje, wakura kutoenzana nemotikari. But ipapo kainge kachiri kamupurwa kadiki. Ndikati ndaona mupurwa, asi mupurwa uyu pandauona ndangobwaira ndikabva ndatoona katova kadzvinyu zvekare. Pandazobwaira zvekare ndikabva ndazoona dzvinyu riya rainge rava padhuze neapo panga paine mudzimai wenyu, asi ranga richiita sekunge rainge richida kutaimira ropa because pafloor painge patozara neropa nekuda kwekubleedha kwaanga achiita mudzimai wenyu. Vakabva vanditarisa vakandibata ruoko rwangu vakabva vanditi bata. Vakabva vakurura ringi yavo vakanditi ndige ndichiibata ringi iyo kuzonosvika tichizodzokera kumba. Ndikati ko indava? Vakanditi chingobata chete, nekuti zvawaona wanga usingafanira kutoti unge uchizviona. Saka ndikuda kuzofonera sekuru avo vanondibatsira kuti tinge tichitaura izvezvi zvinoti netsei, tichazonyatsokukurukura mushure mekunge uyo agedzwa chibereko chake. Ndikati saka uri kutozviziva kutoti mukadzi wako atobva pamuviri? Vakabva vanditi hongu abva pamuviri, ende iro dzvinyu riya rawaona ndiro ranga richifanira kuti ringe richishanda basa, richibata basa. Asi iwewe ndinozviziva kuti ndiwe wakanganisa munen'ena wako, and I thank you for that. Mukoma ndakarohwa nehana ndikapererwa ndikashaya kuziva kuti ndoita sei, ndovapindura sei. Apa vainge vachitaura dzimwe nyaya dzadainge ndisikakwanisi kunzwisisa because sezvo patainge tigere painge paine vamwe vanhuwo zvekare vainge varipo, even though vainge vasingakwanisi kunzwa chirudzi chedu, but still
environment yacho yainge isingaiti kuti tinge tichikurukura. Vakachizoenda kuofisi kuya kwainge kuine munin'ina wangu, ndokubva vachizodzoka vari vose. Vakabva vachizondiudza kuti ivo mainini nhumbu yavo yavainge vakatakura yainge yabva. Takazoenda zvedu kumba, but napamunini tainge tongotarisana sevanhu vainge vava kutozivana. Apa ndainge ndichinyara zvino kuti saka bamunini vari kutozviziva kuti ndini ndaitira munin'ina wangu utsinye ndikaita kuti nhumbu yacho inge ichibva. Takati tasvika kumba, iye munin'ina wangu nemapiritsi aya aainge anwa aimunzwisa hope, apa ainge achiri kunzwa pain, ndokubva aenda akanorara zvake. Tikazosara takagara nabamunini tikabva tachizotanga kukurukura. Ndakavabvunza kuti ko zvose zvavainge vandiudza patainge tichiri kwadhokta vachitaura zvimwe zvacho nemadimikira vainge vachizama kuti kudii. Vakabva vanditi it is a long story bangukuru, asi the short story is that munofanira kuti munge muchizviziva kuti kana munhu uine business raunenge uinaro, dzimwe nguva unofanirawo kuti unge uchizofamba uchibatsirwa. Ndikati kokungonamata naibamunini, amuone kuti zviri nani here than kuti munge muchizogara nezvipuka zvinopota zvichishanduka zvoita mipurwa nemadzvinyu. Vakanditi kwete, kunamata muchitoona tisisina kana basa nekunamata, takatomboenda tikanonamatirwa. Vakatondiudza mazita vamwe maprofetsi vatori nemukurumbira, vakatoti profeti ningiuyauya hapana kana zviripo. Ndakatomboendako ndikatobhadhara mari face to face, akatadza kana kundibatsira. Muona pasta ningiuyauya hapana kana zviripo. Ndakatombomutengera chakati achiti iye aikwanisa kundibatsira mumaproblems andainge ndichisangana nawo, zvekare nemacontracts andainge ndichifanira kuti ndige ndichizohwina, zvinhu zvikatowedzera kutooma. Ndipo pandakazobatsirwa neumwe sangoma. Ivo vanoti vakabatsirwa nasangoma wemuSouth Africa, zvekare neimwe n'anga iyo yatakazoenda iriko kuHarare uku, ndo vanhu vakazovabatsira. Saka mukuzonobatsirwa kwacho kwavakaitwa, vakabva vachizopiwa hanzi chikoko chematches chainge chiine katombo mukati. Vakanzi chikoko ichocho chematches chainge chisingafaniri kuzobatwa nemunhukadzi, uye zvekare vaifanira kugara muenvironment inenge ine peace, vasingafaniri kutsamwa kana kunetsana nemukadzi. Panguva iyoyo yavakaromba vainge vachiri nemudzimai wavo uyo wavakazorambana naye. Saka hanzi dambudziko rainge riri paari aiva munhu aingogara achipopota akatsamwa. Saka zvinhu zvaizvo zvakazopanduka, iyewo akabva achizobata chikoko chiya chematches. Chakabva chachizonyangarika mushure mekunge vazorambana nemudzimai wavo. Vakabva vachizoenda kuZimbabwe, ndo pavakabva vachizoudzwa kuti zvainge zvapanduka. Zvadaro vakabva vachizopiwa hari iyo yavakanzi hari iyoyo inofanira kugara iine mukaka at all the times, sezvo chikwambo vainge vatova nacho but kainge kangori kadzvinyu. Ivo vanoti pavakapiwa chikwambo chacho vachichirakidzwa kuti ichi ndicho chatova chikwambo chako, hanzi kaingova kari kadzvinyu, kainge kari kadiki diki. Ndo pavakabva vachizodzoka kuno kuSouth Africa nehari yavo. Ivo vainge vachiti mazuva ekutanga vakaona sekunge zvainge zviri nyore because dzvinyu iri rainge risati rakura. Hanzi ndaisatozviziva kuti semwana mucheche anokwanisa kuita kana 6 months kana gore achingorarama nemukaka chete, asi inozosvikawo nguva yekuti anenge ava kudawo masolid foods. Saka ipapo hanzi ndakararama kwegore rose ndichitoona sekunge zvainge zviri nyore. Vaienda vobva vanotenga fresh milk, vobva vauya vobva vaisa fresh milk iya inenge iri unpasteurized, vobva vaidira muhari muya kadzvinyu kaya kobva kauya kobva kanwa 2 liters dzose. Izvi dzimwe nguva hanzi vaikwanisa kuzviita daily depending nesituation, nekutiwo chikwambo chacho chinenge chashanda sei. Dzimwe nguva chikwambo chacho chaida each and every day 2 liters kana kuti after 3 days. Saka vakandiudza zvose izvozvo, vakanditi vakararama saizvozvo vachiita mari, vachiitawo magirlfriends, asi after 1 year vanoti ndo pachakatanga kuti kana chikanwa mukaka uya chaibva charutsa.
hanzi chairutsa chikabva chasvika pakuziya nenzara chava kusakwanisa kuenda kubasa. Macontracts ose awo avainge vainawo hanzi vakabva vatombomiswa vakanzi pane zvainge zvichiitikawo kumaclients avo ende vainge vachazobhadharwa in time. Hanzi zvinhu zvose izvi zvichiitika zvakaitika all at once, vakashaya kuziva kuti zvino voita sei. Apa vainge vaine vanhu vavainge vachifanira kuti vange vachibhadhara including vashandi vavo. Vakabva vati ipapo pavakaona kuti zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka, ndopavakabva vachizosarudza kuti vange vachidzokera zvekare kuna Sangoma akavabatsira akavapa zvekare mushonga, asi chikwambo chiya chaingoramba chiri wiki chisingakwanisi kuenda kubasa. Vakazodzokera kuZimbabwe vakazonzi nen'anga yavo aiwa nguva yekuti chinge chichinwa ropa yainge yakwana ndokuti chikwanise kuwanawo simba. Vakazodzoka mushure mekunge vaudzwa kuti vaifanira kuti vange vachitsvaka musikana wavachagara naye, uyo wavaizogara naye kwe3 months. Hanzi ndakadheita umwe musikana online vati ainge agara ari muno muSouth Africa achizvishandira, ndokubva tatanga kudanana. Vakabva vachizoita kuti ange achibva kuprovince kwaainge achigara, vakabva vachizotanga kugara naye. Musikana uya vakagara naye kwe3 months achitofara achitoti zvimwe kuda ainge awana murume, but vakazoita kuti iye naamai vake vange vachizotanga kurota. Amai guru vake mudzimai wabamukuru mukoma wababa vake kuti zvinge zvichizoita sekunge ndivo vari kumuroya. Then akachizoenda kumusha orwara. Paakangosvika kumba 3 monthswo dzichikwana ndokubva ashayika. Vanoti ivo chakararama kwenguva refu chichingonwa ropa rake. Kubvawo ipapo ndopavakazoudzwa kuti vaifanira zvino kuti vange vachitsvaka mukadzi. Kwava kuchizosangana nemuning'ina wangu. Vasangana nemuning'ina wangu kudaro ndopavakatanga kumushandisa, vachimushandisira ropa rake rekumaperiodzi, uye zvekare vachiti kana abatira pamuviri paya then chikwambo chavo chobva chazotanga kudya mwana uyo anenge ari mudumbu kusvika nhumbu iya ichizobva. Kana nhumbu yabva chobva chachizotanga kunwa ropa. Izvi vakazviita kekutanga vari voga, vakazozviita zvekare apo mushure mekunge ndazomupa mapiritsi akazoita kuti ange achizoita miscarriage, vachiti wandibatsira because ndanga ndichishaya kuti ndozvifambisa sei. Saka akazobatira zvekare pamwe pamuviri, then nhumbu iya ndokubva yachizobva. At that time sezvo tainge tatozivana kuti ndozvatiri, ivo vane mweya weutsinye ende zvavanenge vachida kuita vanokwanisa kuzviita. Neniwo ndinawo mweya wakaita sekwavo. Takabva tachizongowirirana, ndikabva ndachizobatirawo pamuviri. Takazoita kuti muning'ina ange achizoramwa marriage. Muning'ina wangu ndokubva achizoenda kumusha, inini ndikazosara ndava panyanga. Ndokubva tachizoenda tose kuZimbabwe, tikaenda kumba kweng'anga yavo, tikabva tachizobatanidzwa. Saka kuromba kwavainge vakaita, kana kunyange zvikanzi afa nhasi, inini ndinongoramba ndichingoendererawo mberi neurombwa hwacho ihwohwo. Uye zvekare ndainge ndava kuwirirana noumwe mukadzi uyo wandaiona achishungurudzwa, anogarawo pacomplex patinogara. Mukadzi uyu iye muchang'ani aishungurudzwa nemurume wake, murume wacho achiita zvemahure. Saka taingoti paya kana akarohwa nemurume wake kana kuti murume wacho akaita mazuva asipo, then ndobva ndatanga kumunyaradza. Nerimwe zuva akachema, ndikabva ndati iwe unoswera uchishungurudzwa nemurume nemanakiro awo akaita, ini handingambogariri zvakadaro. Akabva ati zvinondoita sei? Ndakabva ndamuudza kuti ndaikwanisa kumubatsira. Ndikabva ndamuudza kuti inini nemurume wangu mubhizinesi tinoshandisawo iro dzvenyu rinopota richishanduka kuita mupurwa. Akaramba, akabva ati hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakabva ndati nditevere. She then came with me into my house. Ndokubva tachizopinda mubedroom, ndikabva ndazovhura rimwe box because zvinyu iri rinoti kana rakaguta there is no need rekuti ringe richingofamba richitsvaka zvokudya, rinenge rakatongozorora zvaro riri mubox, but pamweya iro rinenge richitotishandira richititsvakira maclients nemacustomers. Saka
ndakamurakidza dzvinyure ariya akatoshamisikawo, uye zvekare ndikabva ndachizomurakidza hari iya iyo yainge iine ropa. Ndikati uri kuiona hari iyi ndiyo yacho inozoita kuti ringe richizowana simba rekuti ringe richizoenda richinoshanda. She got so interested, akabva ati zvino marriage yangu ndikaigadzirisa sei. Ndikabva ndati ndichataura nemurume wangu, but akabva atopfugama akabva ati please ndinokumbira kuti unge uchiconvinsa murume wako because I am really desperate. Tariraone kuti ndiri kushungurudzwa sei nemurume wangu. Saka ndakazotaura nemurume ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndasarudza kuti ndinge ndichimubatsira sezvo iyewo kana akasangana nemunhu waanenge achiona kuti ya uyu anyanyisa kutambudzika anotongomubatsira oenda naye kun'anga yake, but it depends. Haangosarudzi munhu wese munhu iye anenge atori very close kwaari. Ndipo apo patakabva tachizoenda kuZimbabwe takaenda naye mukadzi uyu, even though ari wemuno muSouth Africa. Nanhasi murume wacho haatozvizivi kuti mukadzi wake takatomboenda naye kuZimbabwe, kwava kuenda kuya kwava kunoromba. Manje uyu akazonoromba hake nechibereko chake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.